Hope dzangu inini ndinorota ndichifamba usiku nekuda kwenyora dzandakaisiwa mumiri mangu. Hadi vakanditemerera mainini namaiguru ndo vakanditemerera nyora idzodzo saka ndaigara ndichibviswa ndiri kuchechi saka inini handirambe kuti ini ndinoroya ndinobvuma kuti ndinoroya nokuti ndinotenge chitoshandiswa. Zvanzi vana Jefure vanzi vana Vhoronika zakafa angani? Vana Veronica vakafa vamwe handivazivi uku ndisati ndaroorwa. Ndinoziva vakafa two vakomana vega vega kuti Timothy naMisheki. Ndovandinoziva vakafawo ndiripo ivavo. Hanzi akafa nemakore mangani? 30 Hanzi 32 achifa, 32 achifa. Chokwadi. Zvanzi ndonzira yaupinda nayo Peter hanzi vazowana makore mangani? Hanzi wasara makore mangani kuti ufe? Asara 4 years. Zvanzi makasimba here vazukuru nasekuru? Zvanzi nasekuru ndinofara. Zvanzi kanjani vadiki vari right here kumba? Vadiki vari mushe. Zvanzi pane zvozi mauya timubatsirike ka? Ehe. Hanzi Emirida ndiani mumatare masekuru? Ndini mai. Ndiwe muzukuru. Ndiwe muzukuru? Eh, eh, eh. Chani chimba chitika kutulo kwako iwe. Zvanzi chii chinoitika Emirida kuhope dzako? Hope dzangu inini ndinorota ndichifamba, ndichifamba usiku nekuda kwenyora dzandakaisiwa mumiri mangu. Hadi vakanditemerera mainini namaiguru ndo vakanditemerera nyora idzodzo saka ndaigara ndichibviswa ndiri kuchechi saka inini handirambe kuti ini ndinoroya ndinobvuma kuti ndinoroya nokuti ndinotenge chitoshandiswa saka ndinoroya handirambe hangu. Zvanzi anozita anonzi Veronica ndiani? Ndiwo maiguru vangu ivavo. Yangana tsonope wawana matsene akhala achita kutenda. Chitarisa one pane zvinonzi upenyu hwevana vako vese vagara chirwara. Ha shuwa sekuru. Ndakakhala ndikuyang'ana pomwe ndikukhala thupi lako gazi likukhala likumala pomwe. Zvanzi ndichikuona miri wako iwo Veronica uyu. Emirida. Emirida iwo zvanzi miri wako pera kugara chipera ropa. Hemeni shuwa sekuru. Tsonope kuzvikwata mirambo tokhala kudzimba dzikuchukira kuone zvimwezvi. Zvanzi wambozvifambira uchinzwa kuti zvikubva nokupi here? Eh, ndiri kunzi inini murume wenhaka pamwe chete naivo maiguri vavo vese vavo ndo vari kundipedza ropa saka inini shuwa sekuru papa ndine chitoshaya kuti oni kuperezeka kudai kutange kachembere kudai chiwo ndikutoshaya kuti ochiwo Anzi anonzi Peter ndiani? Ndiye iwe Peter wacho iye wenhaka iyeye wandikapinda nhaka murume munin'ina wemurume. Anzi akafa futi zvekare? Eh, akafa. Ndine mwana wende uno ndaitaura naye wende uno ndine mwana wende uno ndaitaura naye wende uno ndine mwanasikana wende uno ndaitaura naye wende uno ndine hama wende uno ndaitaura naye wende uno ndine hamasikana wende uno ndaitaura naye Ndibati Anzi anonzi Tambudzai ndiani? Ndini sekuru. Pana nkhani pomwe ndikukhala ndikupeza yakudwala namasale. Zvanzi kuna Tambudzai pane nhau yaari kuona sekuru yekurwara nemasare. Shuwa sekuru. Nauye kuti zviri kunevapo basi basi. Anzi hazvireti zviri kunewe chete. Ndakhala ndikuyang'ana muiwenzeni masale basi pamwepo. Vandakatarisa musha wese masare chete kuna vanhu vechikadzi. Emirida pamwe agere pamwe. Vanzi kuna Emirida futi anawo. Ashuwa sekuru. Imwepo nawe kudakwa dzikolo. Imi kutadza kushamisika here nhai vazukuru nazvo? Nanyi kutenda bozi nabozi kukwira muimwatiso vanhu. Kuti kutadza kutadza kushamisika kuti sei urwere uhuri kuuya mumusha medu chete isisu vanhu vechikadzi. Inini sekuru ini ndikatozviona manje manje ndasingatombozvizivi kuti ndinazvo ndikatozozvionawo mhai manje ndatobata nditoona nditonzwa ah shuwa ndinayo ndosaka ndikazoya pai pandaiti pai ndine masare ndimasare ndipewo kuti ndibetserekewo. Muna dzinoti Tilda mba. Anzi anonzi Tilda ndiani? Tino mba. Anzi Tino ndiani? Vana venyu imimi. Tino mwana wangu. Vana vavo vese Tilda wacho Eh, takatokanga naTilda. vana vana vave vavo. Eh, vana vangu vese vari. Tangurani kusuwa vana vako. Hanzi sei uchisheya vana vako iwewe? Ah, ndikutoshaya kuti chiwe ndaingonzwa hurombwa hwemusha ndozvandaingonzwa ndichifamba kumaporofita. Vana chikhala chiferesere kubarira pansi kati mambaira. Zvanzi vana vese chingobereka kuberekera pasi sembambaira. Sezvidaro. Hai, ndikutoshaya kuti chiwo chiri kuitikawo ndakatoshaya kuti chiwo ha zvaramba ndakafamba kumaporofita kwese ha zvekungoramba vana vachingopera. Masare. Masare mwanzukuru. Zvanzi masare iyayo wanzwa here muzukuru? Masare akalibiwe kumara umwana ukhala kukhala nini. Zvanzi masare iyayo kana asina kupera mwana hautombomubata mumaoko mako. Ati mlango akakhala feresere akadala mukambo pang'ono achitambokurambo pang'ono kudza feresere pang'ono. Zvanzi ungabereke zvako mwana swa pakukura achiratidza kuti handingakura bva afa futi zvekare. Kufika sete anodza kupita nkhana fura simendo pang'ono. Kana angosvika na 7 years anobva apinda nzira dzorufu futi zvekare. Ngakhalo kupeza ngati zvidali mabwino pamwepo zviribe kuimwira bwino nzukuru. Hanzi upenyu hwako ngoni sezvinhu zvakamira zvakanaka asi hazvina kumira zvakanaka wanzwa here muzukuru? Hai, shuwa sekuru. Gore mwana gore mwana kutakura tsotso waituka mai waituka mai waituka mai gore mwana gore mwana kutakura tsotso waituka mai waituka mai waituka mai gore mwana gore mwana kutakura tsotso waituka mai waituka mai waituka mai gore mwana gore mwana kutakura tsotso waituka mai waituka mai waituka mai gore mwana gore mwana kutakura tsotso waituka mai waituka mai waituka mai gore mwana gore mwana kutakura tsotso waituka mai waituka mai waituka mai gore mwana gore mwana kutakura tsotso waituka mai waituka mai waituka mai gore mwana gore mwana kutakura tsotso waituka mai. Kupeza patsogolopa. Zvanzi vano bhokisi raari kuona futi sekuru pamberi apo. Si munthu akhala pita nyikira mumwe anokhala ngopeza pita pamwe. Zvanzi pabhokisi randiri kuona riri akuona sekuru matare mamwe anzi akupinda mubhokisi ondipita. Sindikakhala ndikuyang'ana pamwepo. Wana wachovolo adaferesere mano mangasi. Ndibva chi- Wana wachovolo amuna adaferesere mano mangasi. Zvanzi vana Jefure Volola tivolo. vanzi vana Vhoronika anzi akafa angani? Vana Veronica vakafa vamwe handivazivi kuti ndisati ndaroorwa. Ndinoziva vakafa 2 vakomana vega vega kuti Timothy naMisheki. Ndovandinoziva vakafawo ndiripo ivavo. Adaferesere na mano mangasi. Vanzi akafa nemakore mangani? 30 32. Rindadoji vasasi feresere rindadoji feresere. Vanzi 32 achifa 32 achifa. Chokwadi. Tsopanopa ndonsewa kupita iwe pombo basi tsopanopa iwe kuna mano mangasi. Zvanzi ndonzira yaupinda nayo pita anzi pazi wane makore mangani? Inonzi ndane 28. Waserera mano mangasi. Vanzi wasara makore mangani kuti ufe? Pasara 4 years. Ikinyimbo pamwepo. Vana vangu ndanga ndikumagarika vana vangu ndikumaoranda vana vangu ndanga ndikumagarika vana vangu ndikumaoranda vana vangu ndanga ndikumagarika vana vangu ndikumaoranda. dzina kuti Inoki mbani? Anzi anozira kuti zi Inoki ndiani? Mwana wangu. Ari kumani? Anzi ari kupi? Ari kumutoro shanga kubasa. Alibe ngazi? Anzi haana mukadzi ka? Haana. Palibe kuti anzakhala pomwe na ngazi pomwepo palibe. Zvanzi upenyu hwake chero akakura zvakadii anzi hazviro chanzi achizogara nomukadzi futi zvekare wazvinzwa here? Adakhala adolodziwa kalekale. Munhu akatoroyiwa zvake upenyu hwake. Ava ndosaka tava sekuru kuti mutibetserewo. Mivaruva yangu yese ndoda tararame sekuru nevazukuru vangu. Tika nyimbo mwana. Vana vangu ndanga ndichimagarika ndiri munaorana ndanga ndichimagarika vana vangu ndiri munaorana vana vangu ndanga ndichimagarika vana vangu ndiri munaorana vana vangu ndanga ndichimagarika vana vangu. Wakhala ufuna thandizika dziri kunepo, wakhala ufuna tinothandizika dziri kunepo. Zvanzi muzukuru zviri pauri ipapo ukada kubatsirika ndiwe ukachida kugara wakadaro nemhuri dzako zvakadaro ndiwe. Bwera wachita wepo kulati ufuna kuti wepo ukhale uthandizika. Zvanzi kuuya nemhuri dzako kwawaita uku zvinoda kuti ude kuti ubatsirike. Thandizika na ndimo enseni. Wobatsirika nomwoyo wako uchitaura zviri pasi pemwoyo wako mhuri dzako dzosununguka. Ah, Sokona shuwa ndofuna kuti sekuru. ndikuthandize ndizvichose zvimwezvi. Zvanzi zviri kudikana kuti sekuru akubatsire sekuru bva azvibvisa saizvozvi zvikudzudza mhuri. Ndinati ndayamba zvichose nepano ndikufuna kuti wepo ndiuze kuti umbalodze nani nani. Zvanzi nasekuru sendabvisa zvinhu izvi da kuti utaure wega kuti unoroya nani nani vaunoroya navo sekuru bva akubatsira mhuri dzotambanuka. O sekuru ainini handirambe sekuru. Inini kunhena kwanenge ndichiita ka handitozivi kuti ndokuroya kwacho asi ndinenge ndichiita se ndichishandiswa ndichitumwa. Saka inini vanhu vandozoona shuwa sekuru ndotogara ndichivatuka vanhu ivavo kuti ivo Veronica iyeyo naiyo Peter iwayo ndaigara ndichivakonyodza kuti muri kundishandisa. Saka inini sekuru kuroya handirambe kuti ini sekuru handiroyi kuroya ndinoroya shuwa sekuru handichazviramba nokuti ndikaiswa nyora ndakagara ndichibviswa nyora nchinzi ndikaiswa nyora dzekuti ndiroye inini. Saka handirambe sekuru ndinoroya sekuru hangu kubvuma sekuru ndinoda kuti mhuri dzangu dziraramewo. Nkhani ndikufokotokoza nepano nje kuti iwepo umbalodze nani nani. Anzi ndavaedza kutsanangura sekuru ndeyekuti iwe taura kuti unoroya nani nani. Vandinoziva ini ndinoziva iye Veronica naZadzisai naPeter naNingirikini naYuda naNeti naMejuri naMiriemu na na naMemory ndo vanhu vandinoziva nevamwe vacho handizozivi kuti ndanani. Nsena lukono. Ndenchivharwa. Zvanzi vanhu vese vawataura matare masekuru muno manzi vari kupi vanhu ivavo? Vamwe vamwe ndinovakupa vamwe vari kubhindura kwandaigara uko. Chakuna nzokoro. Zvakanaka muzukuru wataura chiri. Unopa wachita bwino. Zvanzi nasekuru apa kutenda wataura chokwadi chako kuti vakusunungure. Ah, shuwa sekuru ndibetserei ndikuda mhuri dzangu kuti dzirarame sekuru. Zvanzi sekuru ada kukubatsira kuti zvinhu zvese zvitambanuke mhuri Ah, dzako dzigare shuwa. zvakanaka. Ah, shuwa sekuru ndikuda mhuri dzangu kuti dzirarame sekuru. Ah, ndibetserei shuwa sekuru. Nsene wana sediya vamwe vankhani yakubala nzeve ndofuna tikhalire tuya kumana mava pamwepo. Zvanzi vese ana Sedi anhu ayo kurwara nzeve iyi sekuru anzi nda kuti itibva yatoperera futi ifanodzokera zvekare. Ewo sekuru. Mwe vazukuru ndikakhala ndikuyangana muri vamuna mwensene pamwepo. Zvanzi vazukuru ndichikuonai vana madzimai ava zvanzi achikuona hamuna kana varume mese kaimi. Ashuwa sekuru. Engwani. Anzi nokuda kwemusina varume. Tangofamba uchinzwa urombwa na baba vakabata bata. Zvikwambo zvekutishandisa. Ukarorodo na mwamuna mbozi. Anzi makaroorwa nomurume mumwe chete. Eh tandikarohwa nemurume mumwe chete. Chakuna nzokoro. Zvakanaka vazukuru. Zvinokipa zukuru ndikhala tukuzeka mukukhala. Zvanzi aiwa hapana chakaipa vazukuru zvinowanika mukugara asi zvinopera. Zviro zvacho takadeketerwa mazita, takapuwa mazita natete akafanana. Uye achinzi mazita ayana natete. Handizvo zvimwe nezvechitodza zvikuita natete wavo. Ika nyimbo mwana. Naro naro rega guruwe naro dzine hurumbe. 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 Naro naro Ndiwe muzukuru? Pana nkhani yotenda pomwe ndikukhala ndikupeza panopo. Zvanzi pane naye urwere wari kuona sekuru panewo Isaya. Chokwadi sekuru. Utenda umwe muzukuru. Anzi urwere hwohu muzukuru. Zvichitika patsogolopa unzakhala kukangira kumara. Kuti ukhala kukangira kumara kuti iwepo unzakhala kupata mwana pomwepo pankhala palibe pomwe. Zvanzi urwere rwandikuona nasekuru uchazotadzirika kuti upere kuti uzoberekawo mwana. Hanzi wako chikundikana uzoita mwana muupenyu hwako. Chokwadi. Wazvinzwa zvakanaka? Sekutenda uri panopo nambudi utenda bwino. Hanzi urwere huri panewe Isaya hanzi hausi urwere hwakamira zvakanaka. Watondibatsirawo sekuru. Ndikhala ndikuyang'ana kumeso tsopano pankhala ndipeza uchikula gazi ngati ngazi kupita kumwezi. Zvanzi ndichikuona saizvozvo izvi anokuona kumeso kwako uchibuda ropa nenge mukadzi anoenda kumwedzi. Chokwadi. Naro inaro, naro inaro, Ndinoenda kusanzi kuthandizeni tichita zvachangu changu. Zvanzi pane zvinonzi vazukuru tada kuti tikubatsirei tine zvinhu zvokukurumidza. Pamwepo pana munthu anadzokulera palibe. Zvanzi pane munhu ane mashoko ekutaura here kana kuti hapana matare masekuru chamunorwa. Zvanzi tiri kuitira kuti sei mabvunza nasekuti pane munhu ada kubatsirwa here tada kuitira mberi nedare redu. Ashuwa sekuru, zvekutaura tinazvo. Inini sekuru ini kutaura chokwadi sekuru inini. Haa inini ndikutoda kutoti mundibetserewo pamusoro penyaya yezvekare zvokushandiswa nokuti ini kurwaya handisi kutokuda sekuru. Handikude kurwaya ikoku uye sekuru inini vane hana yangu iyi yairova ichifungisiwa chifungisiwa zvisina kunaka pamwe pamwe zvomweya tsvina zvouroyi zvacho izvozvo. Saka sekuru inini ndikutaura chokwadi kuti inini uroyi handidi sekuru, handidi kuroyesewa handidi. Ndikuzvirambawo ndikutodawo mhuri dzangu dziraramewo zvino maruva angu aya haana musha ari kubva pamusha zvino akadzingirwawo namaiguru achishandisirwa mushonga uyezve vachipiwa zviwere zvikwambo zvaepita nezvana Veronica zvese nezvana Mharadze vachipedza vana vangu. Saka ini sekuru ndotova nechikumbiriso chokutoti mundibetserewo, ndikutoda kuti one zvese zvokoko kwandanga ndiri kubhindura kutiwo mundibetserewo muwane zvamunondipawo kuti ndikwanise kuti ndivadhonzewo vauyewo pano sekuru nevache Veronica vache naMharadze naZazisa ndikuda kutiwo vauyewo pano sekuru. Saka ndikuda kuti mundibetserewo sekuru vauyewo pano muwano zvamungandiitawo kuti vauyewo pano kuti mhuri dzangu dziraramewo sekuru. Zvanzi zvakanaka muzukuru sekuru anokubatsira nomushonga unopiwa. Shuwa sekuru. Zvanzi sei iwewe ukabuda pamba pako murume wako asina akuudza kuti iwewe ndisati ndafa usabude pamba pangu. Murume akanditanza hakuna kwaunoenda unogara pano. Saka shuwawo ndakabva ndazotowa unomina ndatomboramba kuti ndanditi kuenda kubhindura kuno kunhingirikini kwakwe wewe Peter. Murume akanditi usakuna kwaunoenda saka vanhu vakangondimanikidza kuti enda ndisingade kuenda. Ndikwa ndikasvika kunoninwa miri wangu uyo isu sekuru. Saka sekuru ndati mundibetserewo munozvipa miriwo pangu sekutaura kwamaita. Saka toda toti mundibetserewo sekuru kuti ndikwanisewo kusimbawo sekuru. Ndichiri mwana diki ndakura zvangu sekuru. Asi ndakuita ngechembere yakare kare nokuda kwokuonzwa kwandakaita nditodawo kusimba sekuru. Zvakanaka muzukuru. Vanzi nhau yawataura yekunyatsa kunzwisisika sekuru anzi yapinda munzeve mavo matare mavo munomu. Vanzi kana wauya nonzira yekuti ubatsirike sevanokubatsira nonzira yakanakawo. Vanzi hakuna chinhu chisingapere wanzere muzukuru. Shuwa sekuru, nyoka dzavo chinzi dzinondinanzva maziso, maziso angu dzimwe nguva ane tarima nditadza kuona nenhingirikini anomuka pamwe achita kushwinya shwinya nokunanzwa kwanoitwa kuye nenyoka dzana Peter. Zvese zvanenge ndichiudzwa izvozvo zvekuchechi. Vanzi panomwa munhu here nemashoko ekutaura asati aenderera mberi kuna vazukuru vasekuru? Hatiripo sekuru. Ai ndichitovhunzawo ndichitoti ndichitomwisawo vana vaitoramba vana mukaka chaiwo ndichitosheya kuti chiwo kutochema kutosiya mukaka. Ndaitosheya kuti wochiwo nekuti tiri nguva kana yekumapiriodi tese nemunini wangu tirongonzwawo zvimwe chete tanguva yekumapiriodi yedu. Kunouya chinhu chisinganzwisisiki kusaidi kudhodho chitobaya kunge tsono hachitonzwisisiki totoshaya kuti chii. Nepasaidiwo pachoya apa bhonzo chairo repachoya apa unotonzwa kunge uri kutotemwa nedemo kana kuti uri kuchekwa chekwa zvitonzwisi kutoshaya chii. Chabwino mzukuru. Zvakanaka muzukuru. Ndakakhala ndazvichosa zvimwe izvi zvinkhala zvokumaramara. Vanzi nasekuru kana ndazvibvisa izvozvo zvikukonzesa dambudziko iroro hanzi zvinopera. Wachinzwa zvakanaka? Tenda sekuru. Vano muna mwana zvakuda pamwe. Vanzi pano mwafuta nemashoko ekubvunza here? Eh, sekuru ndakubvunza. Ndakubvunza sekuru ini ndiri kunzi ndakagadzirwa maziso. Maziso angu anotonditambudza chero ndikatofamba pazuva dai wani chero kutorara manheru anditorari kana kutotsunzunya anditokwanisi kutsunzunya. Plus pambereko futi ndakagadzirwa ndakanzi anditombobati mwana muupenyu hwangu kozi hanzi maiguru vangu mukadzi wababa vangu mukuru anga asingadi kundiroorwa. Ndaida kukumbira kubatsirwa sekuru. Chabwino mzukuru. Zvakanaka muzukuru. Vanzi sekuru anokubatsira pedzera nyota patsime. Hanzi hapana chakaipa. Una kupata mwana. Hanzi kudawo mwana. Ndiza mimba nkhala kupata mzukuru. Vanzi sekuru anokubatsira mimba ichitobata zvekare. Matenda sekuru. Ndichitoti ni sekuru ndonzwa ningiriki ndongonzwa dzungu nyangwe ndakamira ndonzwa dzungu asi kuri kumaprofiti zvainzi vamwe vanoti chikwambo vamwe vanoti dzungu handichanyatsonzwisisa ata kutonamata kwacho handitogoni kugara Nkhala kupfugamwe chete da. Hanzi kana wapfugama unoita sei? ndikutonzwa kutodonha kutonzwa mwoyo wangu kuenda mudenga kunzwa dzungu Nkhani imwe mzukuru. Hanzi nyaya iyoyo muzukuru. Nkhani waliya pamwepo chita bwino pamwepo. Ndakakhala ndikuyang'ana patsogolo pako wepo ndikupeza nshamu chilamuka patsogolo pako wepo chimenyedwa. Zvanzi kutaura kwaita muzukuru nhau yako yakanaka. Ndikuona panguva anenge wakapfuga pano mushamu unosumudza kuti uva kumaziso kwako iwewe. Nkhala kugireja kula nkhala kula dhimoni dhimoni una dhimoni wako. Zvanzi kuchechi kana achikura neshama achiita idhimoni idhimoni une dhimoni here iwe? ndinongonzi ndine dhimoni kuchechi Save chaufiti chakulamusiwa chimwedzi. Zvanzi chishave icho uroyi chokumutswa uchiri mudiki. Nkhala kumenyedwa pamwepo chinkhala chakwera papo nkhala kudzalino. Zvanzi chave choroyi kana chauya wakurohwa iwe hauzvinzwe. Unozozvinzwa watonzi ah shave riya raenda. Ndopazonzwa kurwadzwa. Zviri kudikana kuti iwe chave chouroyi icho chibviswe ogara uri munhu wakanaka semunhu akarurama. ndibetserewo Tsopanopa kuyamba kulamutsiwa patsogolo nzakhala kulamuka wega. Vanzi pachinguva chino uchiri kuita zvekumutsiwa asi pamberi apo uchapedza wakuudza wega kuti ah ndakuenda kunoroya zvicho zvekutoziva kuti ndakuenda kunodya vanhu. sekuru ndibetserewo Zvanzi kuuya kwamaita vazukuru maita zvakanaka sekuru achakubatsirai upenyu hwenyu hwotambanuka mashavirwo yobva yabviswa moita upenyu hwakanaka. Ndatotenda sekuru inini sekuru wacho inini ndakanzwa kuti inini ndine dhimoni ratete. Saka inini dhimoni roro ngaripi. Vanzi anonzi Jefta ndiani nasekuru? Murume wangu iye akafa vana ivava. Akadadala bwino bwino zviferesere bzvintu zvensene kupika nsowa yakiko. Zvanzi Jefta yanga ari munhu akapfuma. Ane upfumi hwake asi paakafa upfumi hwatanga kungoparara zvisina tsarukano. Aishuwa sekuru. Aishuwa. Mukaka akakhala kupasirambo anthu anangu kupasirambo mukaka. Zvanzi aita kakama kana mukaka wemombe aitopa kana umwe vanhu kuti kana kutorasawo zvake. Ashuwa sekuru. Zvanzi paizvino zvekuti kupiwo zvakaenda nepi? Ah, ndo urombwa wacheho sekuru ndo urombwa wacheho wakuisa zvese zvisekuru kuti vaparadzwe svika ndiparadzisawo mhuri dzangu kuti mhuri dzangu dziparare dzinokuda kweurombwa hwababa ivavo vakarombera hanzi vari kwagutu uku ndo kwavakarombera zvinhu zvavo izvozvi ndakazowanikwawo ininiwo ah, zvakuita sezvakudzikirawo pavakazonditora inini zvakudzikira zvinhu zvacho izvozvo zvokupfuma kwavo ikoko Waseka sekuru. Ndozvinoita nkhani kuchita zvintu zvamankhwala kuchita zvintu zvakurumba zvinopfekana kune zvinhu zviri mankhwala ekuita mapfekana. Hanzi ndozvakaipira upfumi hwekuita kurombera. Ah, Upfumi ndosaka nditi hwekurombera haudikani. ndosaka ndaya sekuru kuti mutibetsere kuti zvinhu zvavo izvozvo zvibve sekuru mhuri dzangu dziraramewo Zvanzi iwo zvakanaka here izvozvo kuti iwo waromba zvinhu. Iwe kufa kwako zvinhu zvako zvakutotera iwewe, hapasisina na upfumi hunowanika. Ah, shuwa sekuru, saka ndati zvinhu izvozvo sekuru zvibvisei sekuru, ngazvibve mundibetserewo sekuru. Zvakanaka muzukuru wasekuru. Zvanzi zvekupfeka zvamukaudza nasekuru zviri kupi? Zvanzi endai munotora itai zvokurumidza. Ndati sekuru ndine chirwere cheflu chisiri kupera mumuviri wangu. Ndokoedzera kasingaperi. Zvanzi aiwa zvakanaka muzukuru sekuru vazviona. Sekuru anzi anokubatsira kusvika zvapera. Zvanzi regai tanga ndabvisa izvi takupai mushonga ndopaunotanga kushanda mapiwa mushonga zvisina kumbobviswa ushande. Ah, shuwa sekuru. Anzi chichi Ihamba sekuru. Anzi abesaga vaise ndipe pfumo rangu ndinobaya pere pere randinetsa ndipe pfumo Anzi chii china sekuru? Ihamba futi sekuru. Ndakubara nokubara tsopanopa. Anzi kubereka nokutobereka, kutoberekana mumusha. Anzi baye baba. Anzi chii china sekuru? Ihamba futi sekuru. Sekuru vaseka. Anzi vape saga. Thank you. Hanzi zvingazibude panze. Ngazibude panze izvi. Hembe dzese ngazibude panze. Hanzi bvisei apa nasekuru. Hanzi zvitakure zvese zviende panze. Vana vangu Ndanga nchiti magarika. vana vangu Ndiri munauranda. vana vangu Ndanga nchiti magarika. vana vangu Ndiri munauranda. vana vangu ndanga nditi magarika vana vangu nauranda handite zvokasira Mazviko panja mumbopezeka mbudo pamwepo. ngazviende panze paoneke nzvimbo. Khalani Khalani pansi. pasi. Mazvipedzera mwekazvo mukakhala nazvo munyika zvimwezvi. Hanzi mazviona mega zvamaigara nazvo musha kaizvi. Ha tazviona sekuru. Yonkhani yamasare mungapedza mwere. Hanzi ndonhau emasara yanga muchiona iye. Masare na njira wakamba zviri kukambana. Zvanzi masare nomusi wekamba zvinambosiyana. Zvakaita masare nezvakaita musi wekamba. Njira wakamba ndomakonzeserwa mankhwala kuti munthu akhale kutenga masare. Ndinoti musi wekamba ndounogadzirisa kuti munhu aite masare. Munthu ukakhala na masare munyu kuti ukhalemo na munyu bwinobwino pankhala palibe. Munhu ukaita masare hazvireti kuti musha wako unomira zvakanaka, unenge uchingotambudzwa tambudzwa, umire zvakanaka, unorambwa. Ha shuwa sekuru. Khale kuphatira mwana nkhala kuphatirira pankhala palibe pamwe. Kubara kubereka mwana kwe ungabereke zvako asi kumapeto kwacho atomubereka anogona kutofa. Nkhala na masare mwere. Nokuda kwemasare iyayo hanzi anouraya vana. Nowezve bwino zvimwezvi. Hanzi masare haana kumira zvakanaka. Ndozvakhala udosiriwa namamuna wako zvimwezvi. Hanzi wazviona here zvawakasirwa nomurume wako kuti vana vatambudzike? Ha tikuzviona sekuru. Tikuzviona asi ndinoda kubvunzawo sekuru inini kuti zvinhu zvacho zvapera here. Tsopanopo zvikhale pamwe pako wepo zvamala. Zvanzi pari zvino zvanziri pamba pako zvapera. Pano mawanda ndikukhala ndikupeza na njoka pomwe ndikupeza zviri pamwe papolonika pamwepo. Zvanzi nasekuru pane mavanda mupurwa weuyeu Eh. nenyoka zviri pamba paVheronika. Ya, nesaka ti sekuru mutibetsere kuti zviri izvozvo kuti zvibve sekuru mutibetsere kuti vakwanise kusvika kuno sekuru mutibetserewo toda kuti izvo zvibve nemudende watainzwa sekuru udo une mazita evana vangava wese sekuru iwoyo toda kuti ubvewo sekuru kuti mhuri dzangu dziraramewo. Chaona nzora. Zvakanaka muzukuru. Nkhala ndikupasira mankhwala. Mankhwala mwe nkhala ukudeketezera pabozi nekankhuku kasvipa kachungwa kuthengo na mankhwala mwe ankhala kugwera na bzinthu dzake weka. Zvanzi aiwa zvakanaka muzukuru, sekwanzi vachakupa mushonga. Iwe wotsvaga kahuku kajongwe kasviba. Otanga kudeketedzera zvakuda kuti aite iye. Hanzi anouya nazvo wega iye muridzi Veronica. Mankhwala munzakhala mukupasiriwa. Tsopanopa ndofana kutsudzulana musudzuke mamunzabwera muchipasira mankhwala nadzukulu. Zvanzi pari zvinozvi mushonga munopiwa asi pari zvinozvi pachinguva chino sunungukai zvenyu. Hanzi muchapiwa mushonga nesusu vazukuru Panangu vasekuru. pana munangu kana vadzvakurewa pamwe pene pana natandamuka. Zvanzi pane mwana mashoko ekutaura here sekuru asati vaenda. Inini sekuru inini ndoda kubvunza kuti saka zvinhu izvozvi zvanga zviri pai sekuru izvi. Sikakhala nazvo ipapo sikakhala kukurodza ungakhala kurodza palibe zinthu. Iwepo ndipotoziva kuti iwepo nambodi kuti ulamuke pamwepo pano. Iwepo kulamuka kupita kakhala nomuna munangu. Mukule kukupasira kutenda pasi iwepo kukwera pomwe. Kulati iwepo pankhala upita unondolana nadzo pasi. Zvanzi iwe hauna kuudzwa here kuchero ndikafa usabude pamusha uno. Iwe paakafa bva wabuda bva waenda kumwe. Kwaukaenda ikoko bva waenda nazvo. Paukadzoka bva wadzoka nazvo. Pese paunenge uri zvichiteedzana newe. Ha shuwa sekuru izvozvo ndakazvinzwa kucheche kuti hanzi uri kutehwa nemufi ndainzi uri kutehwa nemufi. Handirambe sekuru ndaitonzi ndikutehwa nemufi ndezvandaitwa kucheche nzi mufi ari kutaura ari kutouti wedzokera kumba. Ndokutouya kwandakazoita kumba murume uyo akazofa zvake uyuka uyuka. Ha tisawirirana pandazouya kuno kumusha murume akazofa zvake ha. Ndanga ndakunokumba asi hapana zopera kana gore. Igore iro randabva iroro ndogore radini rafawo murume iyo gore randabva iro ndopafa murume. Ndichinzi dzokera kumba nemweya uchinzi dzokera kumba mhuri dzako dzinopera. Wazvipedza zvauda kuziva kuti nambotochoka pamwe watopagwerera. Zvanzi wanyatsa kuzviona mushe kuti usabude pamba pako ka bva wazodzoka futi pamba pako ka. Ha shuwa sekuru ndazviona. Zvaitondipedzera mhuri dzangu inini ndichingoberekesewa zvinhu sekuru. Vananangwa nazvo kudai. Hanzi pane mwana mashoko here kubvunza kuna sekuru? Ndichibvunza kuti sekuru saka ndo zvinhu zvekutiputsira dzimba here? Muye ungakhalire neunzukuru pamwepo. Zvimwebzi zvinsene zvakakhala zvikukurudzani imwepo. Zvimwe zvinavurunika zvikukurudzani vamwe nambototi zvimwe zvibasi basi. Zvanzi zviri kukuroyai zvinoti zvimwe chete izvozvi izvi zvabviswa nasekuru zvanzi zvina Veronica zviri kukuroyai futi zvekare. Mupuro wataura nasekuru nenyoka iyoyo musamanzi muchapiwa mushonga nasekuru. Nkhala zvikufatisani ntchito lakipa nkhala kugonewa na bzinthu zvakipa vamwepo. Vanzi zvinokubatisai basa rakaipa muchirarwa nazo sevarume imuri vakadzi. Nkhala mtima naamuna pamwepo pankhala mtima kusvipa pamwepo. Kana kuzoita kana shungu nomurume muupenyu hwako hwese hautombonzwa kuda murume. Hayi shuwa sekuru. Amene sekuru ndachida kubvunzawo kuti sekukura kwakaita dzinza redu e, tachikumbira kutobatsirwa kubva kwekutanga kusvika kupedzisira kuitira kuti ramangwana kuti tingagona kuzokanganiswa futi. Palibe zvakipa dzekura nekuthandizana zvinsene zvinkhala zvikumalirato pamwepo. Zvanzi aiwa hapana chakaipa vazukuru sekuru anzi anokubatsira zvese zvichitopera ipapa. Amene ini sekuru ndoti dzimwe nguva ndakarara nemukadzi wangu dzimwe nguva ndoita kunge ndisina kumborara nemukadzi. Handitombonzwi kunge ndakarara nemukadzi. Nkhani yakipa imwe nkhala kufatiswa ntchito pamwepo. Zvanzi nhau iyo inyaya yakaipa yaunenge uchibatiswa basa rakadaro. Sindikakhala ndikuyang'ana patsogolo pako iwepo ndikupeza biza lalenso patsogolo pako iwepo. Zvanzi ndichikuona pauso hwako iwewe pamberi pako sekwanzi ari kuona jira rerenso riri mumatare mavo munomu. Atuna chizimu iwepo. Jira kuti uno mudzimu uripo unosvika pauri. Wakumba rume, wakumba vhima. Hanzi wouhumba rume wokuvhima. Chokwadi sekuru ndakambozvinzwa. Ndazvinzwa kale zvimwe. Hanzi mashoko akambosangana nayo here? Chokwadi sekuru. Zvimwe zvinhu zvikuchitisa zvinsene zvireke kufunguka kuno kuno. Parakhala tachosa zvimwe zvinhu chibasira mankhala zvinsene zvikukhala zvikufunguka. Zvanzi takagadzisa zvese izvozvo unyasa kuona dare rako unyasa kuvhurika zvakanaka zvaunobata zvichibuda. Chokwadi. Kana ukara no Mankhala zvinsene zvinkhala zvikumaramara pamwepo. zvanzi zvipiwa mushonga iwewe zvinhu zvako zvinyasa kutambira zvakanaka. Si pamwepo machita bwino machosesa zvintu zvikakhala zviri pamuyi. Zvemakhala zviri pamuyi zviri pekuchosewa ate ukakhala pasira mankhala nkhala lino yakufata chitu. Zvintu zvinango zvinkhala kuchoka kunango zvimwe zviri ukakhala ukonze pamuyi zvinkhala zvikupita lino pamwe. Zvanzi maita zvakanaka kuti makwanisa kubvisa zvinhu zviri paumba nokuti zviri kusaidhi uko zvaitera izvi zvamabvisisa izvi zviri kusaidhi hazvigone kuzopinda mumusha nokuti hapasina zvekutamba navo hapasina shamwari. Sekuru ini pandaida kubvunza sekuru kuti saka zvezvi uda kupedzawo vana vangu ndizvozvi here kati ndezvina Veronica futi zvinhu. Zvinsene nzukuru. Zvanzi zvese izvozvo muzukuru. Nkhala kwa zvinkhala pamwepo zvinkhala zvikufuna gazi kapamwe. Hanzi upenyu hwazvo zvinorarama zvichifarira ropa. Uri kumva nkhana ndaloyera kuti hawana munhu akakhala kupita dzirenda zvochita nkhala kupita nkhana dzakura simene. Hanzi hauna kunzwa here kuti pandataura paya paya kuti munhu panosvikisa 32 years anobva afa. Asvikisa 32 years abva afa. Zvinofarira kugara zvichidya ropa. Zvimwe zvodachitika kare one. Hanzi zvavo zvarikutaura sekuru zvakamboitika kare here kana kuti kwete. Sekuru izvo zvikatoitika vakomana ivava ndataura ivavo vakangosvitsa makore iwayo vese bwaro enda saka vanga kutasanawo neimba yangu iyi. Zvanzi nasekuru hanzi angasara nemakore mangani uyu? 4 years. Chakuna nzukuru zviro pane nkhala ndikuthandisa nzukuru. Zvanzi aiwa zvakanaka muzukuru sekuru. Mavuto nawe kuti yamuntu mbozi mavuto nje vantu azinji sikubwera kwanjita nkhala museweni yakupambana nakupambana. Zvanzi dambudziko harisiri remunhu mumwe chete asi nzira yainofamba nematambudziko yakangosiyana siyana matambudziko yacho. Sizvinkhala kufunikana kuti zvimwe zvitikazvikonzesa nsewu nsewu zvinkhala zvokutama kuno kuno. Zvichireva kuti tikagona kugadzirisa tikafamba nenzira iyi ndofamba nenzira iyi zvinogadzirisika zvakuda kufamba nenzira yakanaka. Ngati kubwera kwawachita na mbumba yako pamwepo wachita bwino nawe vantu ensene ankhala kuzvichita zvimwezvi. Zvanzi sekuya kwawaita nemhuri yako iwewe havasi vanhu vese anogona kufamba nemhuri yavo achigona kupedza dambudziko sezvawaita iwewe. Nanga Shuwa khala sekuru kuna mandibetsera zvenyu sekuru. mbozi mbozi mbozi. Ah manzwa chichemo changu chese. Zvanzi vamwe kana vakaenda kun'anga anofamba ari 1 1 1 1 1 1 nhasi aenda nhasi umwe mangwana ndoumwe mangwana ndoumwe hanzi waita zvakanaka sekuru apa kutenda kufamba nemhuri yako pamwe chete. Shuwa sekuru mandiyamura sekuru mandibetserawo mhuri dzangu kuti dziraramewo sekuru. Ikanyimba bose ndilamuka. Ndichitombobvunzirawo ini ndoroto ndirikumvurawo ndiri pamusoro pemvura dzimwe nguva ndichitopinda mumvura chaimo. Saka vamwe vanotonditi hanzi ndafamba ndonzwawo mumaprofita hanzi ndinogona kuzondotorwa nenjuzu ndoshaya kuti chiwo chiri pandiri. Ikanyimba bose. Zvanzi regai ndiimbe chimbo chibodzi kuna sekuru. Nzira dzemusango dzinoyambutsa. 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 Nzira dzemusango dzine manengi. Nzira dzemusango dzine manengi. Nzira dzemusango dzine manengi. Nzira dzemusango dzine manengi. Nzira dzemusango dzinoyambutsa. Nzira dzemusango dzinoyambutsa. Nzira dzemusango dzinoyambutsa. Nzira dzemusango dzinoyambutsa. Nzira dzemusango dzine manengi. Nzira dzemusango dzine manengi. Nzira dzemusango dzinoyambutsa. Nzira dzemusango dzinoyambutsa. Nzira dzemusango dzinoyambutsa. Nzira dzemusango dzinoyambutsa. Pamwe panzukuru ndikuna mese nkhani yechizimu palibe pamwepo. Zvanzi muzukuru ndingakwanisa kukunyepera kuti nayo mudzimu uri pauri sekwanzi hadi kunyepera. Palibe mzimu pamwepo. Zvanzi mudzimu hapana ipapo. Wakakhala ukumva chizimu ukhala kuna mesedu. Zvanzi kana munhu achikuudza kuti uno mudzimu kubuda pauri anzi hapana kutokunyepera munhu iyeyo. Ufiti ukakhala kubwera pamupalo ufiti unkhala ukachenjera manje. Zvanzi kuuya kweuroyi kana wakuuya pamunhu anzi unenge wakangwarisa. Muntu ukakhala kurozewa anangu akakhala kufungidwa ankhala kukuza kuti ah pana chizimu pachizimu palibe. Zvanzi ipapo kana mwakuroyewa pai pai anobva abata iwe kunzi ah uno mudzimu uno mudzimu asi mudzimu wacho usina. Pamwepo palibe chizimu palibe. Zvanzi panewo hapana kana mudzimu uripo usanyeperwe. Wazvinzwa zvakanaka? Ko ndakasvika pamvura ndoita sendoda kudhonzerwa mvura mheni zvandenge ndichingonzwa mumagnet nge ndoda kutoenda mvura mheni zvochungu. Nkhani yekurozewa neyo. Hanzi inhau yekuti utoroyiwa uchitoshandiswa kuroyewa kunzoswira kana mumvura chaimo chaimo. Chiwepo njuzu lepeza kalekale nzukuru. Hanzi iyo njuzu wakamboiona kare muupenyu hwako. Nkhani nikuuza vantu vazhinji kuti nkhani za njuzu zimwezi regerani kupita nazo patsogolo. Zvanzi sekuru anogara achitsanangudzira vanhu vanouya mumatare mavo muno mukuti nhau dzeunjuzu idzi musanyanye kudzisimbirira kuenda nadzo kumberi. Hanzi dzine uroyi mukati. Shuwa sekuru. Sipankhala kumva kuti ava pana njuzu ava pana njuzu pankhala pana nkhani za ufiti pamwe palibe njuzu yamazi mpita kuphata munthu pamwe. Zvanzi paanenge achitaura sekuru paya kuti apa pane pane njuzu apa pane njuzu apa pane njuzu. Haisi njuzu panenge pachibatiswa mabasa euroyi. Wazvinzwa zvakanaka? Ah ndazvinzwa sekuru. Munthu ukawaza kuti nawe chizimu cha njuzu pamwe panambodi kupatsa pamwe palo nkhala udzapasira ufiti nazo zimwe. Zvanzi iwe ukazoudzwa kuti iwe unoshavere njuzu usazobva uchizvitutumadza uchifara ukutopiwa uroyi. Ah shuwa sekuru. Ndichikuruka kwene kwene nzukuru namafaranga. Zvanzi aiwa pamusoro zvako muzukuru ndaitenge ndakutaura mashoko yakarema rema pamashoko yataura sekuru. Ah kana. Sikukuuza basi kukhala Hanzi yambiro yangu kuyambira sekuru nyatsongozvinzwisisa kuti zvinosvika nepapi zvinorevei. Ah shuwa sekuru ndichida kutobetserwawo. Chabona nzukuru tsidzokani mankhala mudzakhala mukupasira. Aiwa sunungurai dzenyu vazukuru zvanzi endai panze apa mushonga muchapiwa nesu vazukuru vavo sekuru. Pano chakhala ndamaliza ndikamaliza kukonza mankhala nenza kuchemerani mungwera ndipasira mankhala. Zvanzi sekuru kana vapedza kugadzira mushonga wavo muchashedzwa kutobva manzi chipindai muno mopiwa mishonga yenyu. Ah, tazvinzwa sekuru. Chabona Zvakanaka vazukuru. Aiwa. Hanzi sunungukai zvenyu mubva mubuda panze. Ndavakuenda ini, enda zvako ndiwe uneiwega, enda ndavakuenda vasikana, enda zvako ndiwe uneiwega, enda ndavakuenda vasikana, enda zvako ndiwe uneiwega, enda. Zvanzi vazukuru sunungukai zvenyu. Hanzi aiwa zvakanaka vazukuru.